chasakisa kuti pamusoro edare chasakisa kuti ndikwirire dare tafadzwa Mariko naUlinda Mabhutsu. Vanhu ava vari kudanana. Olinda Mabhutsu ari mukadzi wangu uye anga achigara kwaChidavenzi kumusha kwakare kwaanga akaberekwa. Ndiko kwakare kugara tafadzwa ikoko. Saka ini ndine mameseji andinawo aOlinda Mabhutsu naTaflo Mariko naTaflo Mariko. Anoratidza kuti vanhu vanga vachifambidzana vari pamwe chete. Ndini kudana kwanda kuti naUlinda ndodana naye rumba kwake. Ndakadana naye ulinda atidzoka rumba kwana mmero. Vakadana naye musikana. Vakatosiyana ende murume wake anozviziva kuti akatobvutira munhu bhonzo pamuromo. Akabvutira munhu bhonzo pamuromo. Chagara achisumbo chayo. Ini nevari kungondibatanidzo munyaya nekuti ini ndakambodana naTaflo. Newe uyu Olinda na uyu ugama wao wakamira se Wapi wana? Ndakatoziziva letu kuti mai mwana. Saka odana na mai odana nemwana. Zvakanzi Mukwasha mukadzi wenyu ndiye anonzi Olinda Mabhutsu. Mukadzi wenyu ari kudana nemurume wavo. Mameseji emukadzi wenyu achitaura nemurume wavo. Baby, wafamba boy here? Sweet baby, good morning. Hello, okay. Urare bo sweet. Sorry ndanga ndarara. Sorry baby. Muri yeZimbabwe kaziwai nyaya dzenyu tinadzo ingozivai. Pane dzati chakupai manje dzemachokwadi dzisiri dzembanje. Muri yeZimbabwe subscribe bye. Muri yeZimbabwe musipotiri wai. Muri yeZimbabwe mese tinokudai. Pamusoro edare ndauya nenyaya yakamangana naFosius Mandaza, case 86/26. ID number yaFosius anobva muvillage Manyakudya achimangarira Olinda Mabhutsu. Panhau imwe chete ari kumangarira Tafadzwa Mariko. Iri nhau yeinfidelity. Inyaya yachinja here new application kana kuti continuation yenyaya yatakambogara pasi. Inhau itsva iri kumangarwa naFosius achimangarira infidelity pakati paOlinda naTafadzwa. Kunyaya yatakambokurukura yachinja direction. Pamusoro edare nyaya takakurukura takaita sekureva kwamakaita. Ndakanotora mukadzi wangu. Makati mukadzi ndaende kumba. Sekutaura kwamakaita mukadzi akaita 4 days asina kuuya kumba kwangu. Aita 4 days. Ndakazofonerwa nasekuru akandifonera akati ndine chiri chinamori. Enda iwewe unotora mukadzi wako kumba kwavo kwaari. Ndakati aiwa ndazvinzwa sekuru. Ndakasumuka kumba ndakaenda kunotora mukadzi wangu kumba kwangu. Chiva ndaenda naye kumba. Ndaenda naye kumba takagara zvinge 2 days. Chiva ndati madzimai inini sezvo kugara panopamba mota yandoshandisa yakafa kuri kudiwa mari kudare. Saka inini ndakumbonda ndimbonotsvaga mari kumazowe. Chiva ndabuda ndichienda kumazowe. Ndichienda kumazowe mukadzi wangu akabva anditi wandisiya ini ndikurwara. Ndikunzwa muchesti nemusana. Akanifonera kuma 10 manheru. Achibva andifonera kuti makuseni. Ndakamuti aiwa mukadzi iwe zvauti kuramba uchirwara chibva kumba chienda kumba kwamama kunoera kumba kwaambuya vangu. Kana ndadzoka kuno kumazowe kusvikira mangwana ndoenda kutora ikoko. Ndabva kumazowe kuya ndadzoka kumba ndasvika kumba ndakasoenda kwaChidavenzi. Chiva ndanotora mukadzi wangu. Chiva ndadzokera naye kumba. Ndadzokera naye kumba mukadzi wangu ndokubva ndamuti madzimai toda kugara zvakanaka pano papi panopamba. Hatichada zvinoizvi pano pamusuku. Saka madzimai angu akabva ataura akati inini madzibaba ndandine munhu wandanda kunge anga achinditsoma ndanda kufambidzana naye. Chiva ndati ko munhu iyeye ndiani ndiudzoka naye mukadzi. Zvakanzi aiwa
munhu uyu ndiopenyu parengi. Ndakati aiwa kondiudze kako chinotyisa chii. Pamwe andorwara kamunhu upi. Munhu iye zvakanzi aiwa hazviite ndikuudza. Munhu uyu akabva achinja statement akabva ati munhu uyu ndiwo kwaChirodza anoshanda kuHarare anoita zveprinting. Ndopandakati aiwa ko chindiradzawo foto rake zvikanzi foto rake handisisini ndine mafoto ekubasa kwake kwaanoshanda. Ndakati alright hapana chinotyisa mukadzi. Iwo andodzoka panopamba ndakutora waya kumba. Iwo chifonera munhu uyu umudze kuti ini ndadzokera kumba kwangu ndadzokera murume wangu. Munhu uyu akanditi anonzi Talent. Achibva atora foni yake achibva aenda panhamba dzakanzi Tafadzwa. Achibva afona namba dzakanzi Tafadzwa zvakanzi Tafadzwa chiredza kundifonera ndadzokera kumba kwangu. Andimoona. Adaro Tafadzwa yangu ati wadzokera kumba kwako kupi zvakanzi kwanyakudya here abva ati ndakati aiwa zvapera madzimai chivata kotsira. Kusvika makuseni tarara kusvika kuseni mukadzi wangu uyu inini ndakatogara panze iye ari mumba ari mubhedhu. Dzoba akati kune kamwana kangu kadiki Nene zvakanzi Nene dhedhi wako ari kupi zvakanzi vakagara mukicheni vari kuona TV. Ndandabuda panze ndikati muri kundida here madzimai. Ndandabuda panze zvakanzi uyai kuno gara yangu. Ndandagara pakona pamubhedha pai zvakanzi baba Nene toda kubudirana pachena murume wangu. Iwe ndotonyatsokundiudza kuti uchiri kundida here wadzakusundira. Ndakakwewa ngoti ndichiri kukuda here kana kuti handisi kukuda. Inga ndakabva kuno ndakaveza kutora kwaChidaenza ndakaenda nekumba. Una kundibvunza ndichiri kukuda chinyarudzi ndiri ndakaveza kutora kumba kwenyu. Zvakanzi aiwa iwo makaraza wondiredza panapa hunhu wako wondiredza wasiyana nehunhu wondiredza kubva kudhara. Ndakati aiwa kana mukadzi hunhu upi tasana iwe wakauya nezuro. Tinotenda kujairana nawo kana mukadzi. Handiti. Ndopa akabva anditi inini ndakufonera dhedhi wangu. Ndafonera dhedhi wangu. Ndokaudza kuti tibvisise nyaya kudari. Kana tabvisisa nyaya kudari obhadhara dimenji chende dzokera kumba kwedu. Ndoenda zvangu basa. Ndakati aiwa ona iwe takabva kudare musuno. Tabva kudare musuno takanzi tichapuwa list. Tapuwa list totsvaga mari yana baba twa pachi. Mari yawo zvakanzi nini handisiona senge zvakaita zvichaita sekudaro. Abva afonera baba. Baba muri kupi zvakanzi nababa inini ndiri kwaMakumbi. Zvandiri kwaMakumbi ndichauya ikoko mangwana. Baba wachibva kati foni yawo. Achibva afonera sekuru Karisto. Zvakanzi sekuru muri Imimi upenyu hwakurarama muchitotarisira kuti muchachembera here kana muri kuita zvemadhirama ekuti munongoekta ipapo zvopfuura. Inini tasira ndinaye mambo ndinotasira kuti ndirarame nemukadzi wangu. Izvi zviramba ndezveidhirama kai. Idhirama rekutongoektawo kana TV magetsi aenda zvapera. Basi kana zvaperawo ikoko zvinongoperera muTV. Amen. Nzanya yacho mudari. Pamusoro ndingopedziswa. Chakumbirawo mumangari Phosias Nyabuchi Mandaza simudze ruoko rwerudyi kutedzera zvandakutaurawo mashure. Ini Phosias Mandaza. Ini Phosias Mandaza. Ndinopika pamberi pedare. Ndinopika pamberi pedare. Zvose zvandichataura. Kuti zvose zvandichataura. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Chiisa ruoko pasi. Ndokumbirawo Olinda naTafadzwa musumudze maoko enyu. Pandichataura kuti Tafadzwa Mari Olinda otaura zita rako. Ini Tafadzwa Mari ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Totendese maoko pasi. Phosias Mandaza, tokumbira kuti uziviswe dare muchidimbo kwagara basi. Chasakisa kuti ungochikwirira dare Tafadzwa Mari kuna Olinda mabhutsu chii? Chasakisa kuti pamusoro edare. Chasakisa kuti ndikwirire dare Tafadzwa Mari kuna Olinda mabhutsu. Vanhu ava vari kudanana. Olinda mabhutsu ari mukadzi wangu. Uye anga achigara kwaChidavenzi kumusha kwakare kwaanga akaberekwa. Ndoko kwakare kuri kugara Tafadzwa ikoko. Saka ini ndine mameseji andinawo aOlinda mabhutsu naTafadzwa Mari naTafadzwa Mari anoratidza kuti vanhu vanga vachifambidzana vari pamwe chete. Mameseji ari kuti chitsanangurira dare kuti makamawana sei, zvakafamba sei, dare rive nemuono. Soro dare. Inini ndabva kumba musi weSunday kuseni. Ndauya kuno kuShowground.
ndaigadzira mota nemutiri pa ndiri pa Madates tizive. Sunday last week but one. Date reaching. Sometimes what 30. Muswa 30. Chitanangura chichi chakaitika muswa 30. Ndave ndiri pabasa pangu ndakagara. Mukadzi wangu akauya kuno kudare, apinda kuno kudare achibva abuda kuno kudare. Pakabva pasvika mukadzi watafadzwa Mariko. Akasonditi nhai mukwasha. Ndimi here munonzi Fosias Nyakudya. Ndakati ndini ndonzi Fosias Nyakudya. Zvaka ndokumbira kukuona iwe. Chiva ndabva pandandiri pandine vanhu vandandinawo ndichienda paangari. Zvakanzi mukwasha, mukadzi wenyu ndiye anonzi Olinda Mabhutsu. Mukadzi wenyu ari kudai nemurume wavo. Mameseji emukadzi wenyu achitaura nemurume wavo. Saka murukoti muswa Sunday 30 March. Ndo pakauya mukadzi watafadzwa. Izvozvo. Akauya ndiye akakuudzirai mameseji. Ndiye akauya akasonderedza mameseji aOlinda naTafu. Mameseji akanga ari nani? Mameseji akatanga musi wa 3 March here. Mune printout mameseji acho. Atori kumufoni. Saka chino chamakaona chaitaridza zvakudana nazvo zvamakaona dare roda kuziva. Pamusoro ndachikumbira kuverenga mameseji acho. Tsanangura zvamakaona mameseji aiti zvakati tsanangura. Handi makamaverenga. Message yekutanga yakaiswa muswa yakaiswa na 8:45 ichinzi ndaiwana sha. Sunday yacho ichibva yanzi ndakuuya manje. Ndakusvika pashows. Wadi, hello. Tafulofona ndiri kuda kutaura newe. Ndine maminesi enet 1. Ichibva yanzi hello sweet. Wazodii pai ndiri kuda kutaura newe. Tafulofona kana uri free. Ndiri kuda kutaura newe. Ndanga ndakarara hangu. Zvagara kuti ndega zvangu. Okay, saka wageza here. Ndanga ndaenda kunogeza. Ndapedza manje. Ndakuda kuzorora. Ndada kuzora mafuta. Uri kuti hako. Okay, huya tibike. Ndati huya tibike. Sadza nebeef. Zvekumanguvai. Vari sei mai ano gulezi vangu. Okay, ndoita plan. Ndiri kuda kunzwa nyaya yako. Kwete nyaya ndiri kuda kuonana newe. Yes, I do. Huya tidye. Ndiri kuno. Ndiri kuda kuona TV hangu. Okay, bo. Handirara, don't worry saka. Uchauya nguvai. Okay, bo. Unouya zvekuma 10. Boka. Okay, bo. Okay, dear. Network yangu ndoma 1. Saka unouya nguvai. Okay, bo. Usazouya ndarara. Unane hako. Inga ndati huya 1. Hello, huya. Network yangu ndoma 1. Ko watodzoka kushozi here. Hello. Pindura okay. Wakupi. Ndakubuda. Wakupi. Okay, saka tosangana papi. Ndabuda. Baby. Wafamba boy here. Sweet baby. Good morning. Hello. Okay. Urare bo sweet. Sorry ndanga ndarara. Sorry baby. Saka wazodi. Sorry baby. Uripiko now. Hello daddy. Phone yako iri kuramba. Yes baby. Ndanga ndarara. Wanga uri kubatika baby. Hello. Ndakurara hangu. Kana wa free unofona. Ndamuka baby.
waswera bho here dear baby ndakusuhu kani tafadzwa hello daddy and me miss you voice Alright. fona Mukadzi akati mameseji anzani anzani ari muno mameseji makamaonako saka mameseji ari mufoni yemurume wenu mati rufarani mundozi makamaona rini mameseji 29 March. Tafadzwa uri kuinzwa nhari kutaurwa mameseji ari kuverengwa ndeako here Amesisi ndiyangu. waitaura nani Yataura na Olinda. waitaura naOlinda sanangurira dare nemaererano nemameseji ari kutaurwa uye ukama hwako naOlinda hwakamira sei Pamusoro yedare. Pamusoro yemambo. Ini mameseji yangu na Olinda. Funga makatonzwa panga chivenga ngachati mameseji ade pamusoro wa 3 March. Ina latonesa nemudzimai wangu yakutati mudzimai wangu. Ndakabva basi kwangu. Svika mudzimai wangu pambasina. Afunirwa namai nini ndine mukadzi wangu. Zviro kura mushure kwako. Ndakataurira baba. Andizoti zvakaita kwandiri zvino. Ndichibva basi kwangu ini ndakatosvika mudzimai pambasina. Ataura zvinhu zvese. Aenda. Mapasi 11 dzose. chitsanangurira dare maererano nemameseji wanzwa achiverengwa uye ukama hwako naOlinda hwakamira sei Ende inini kudana kwandakati naOlinda ndodana naye rumba kwake. Ndakadana naye Olinda atodzoka rumba kwana mume wake. Sinzi ndatosiona mukadzi ndandisina ndokudana kwandakati naOlinda. watanga kudana naOlinda rini Musi wa 3 March. Aitotanga kutondifonera ndiye akatanga kutsvaga nhamba dzangu atonzwa nyaya yangu mudzimai wangu. Ndokutanga kutora nemoni. sama atanga kudana musi wa 3 March Musi wa 3 March. Olinda ndiye akatokutsvaga Musi wa 29 March. Ndobva ndazovhunwa naangwara dzimai yangu avo vachiti vada mari vana chikafu. Ndobva ndanainonge mari vana chikafu. Neangwara adzimai ako. Kozi handitozive kozi ndakasvika pamba pasina munhu mamwe. Munhu aenda. Ukuti baba andobvira atora nini baba. Ndakatosvika munhu pamba pasina. Ndobva ndatodzokera kugara kumaini izvi ndokandogara izvi. Kutogara kumaini izvi zvino. Ndakomabhutsu kune runyingo. Vanhu varapa papa. Kuri kuitwa madhirama kune runyinga chero chero rwekuregererwa rwakazara musha kwenyu. Iwo pawaita naOlinda wanga asingazvida ane murume. Panguva yanga todzoka kumba ndisinga pakatondifonera achitoti fona kana ndatora nini fona ndatora nini. Pakutanga ndatusangana naye ndatomubvunza ndakatobvunza ndikati naye ko unifona kuti ndatora nini kuona murume akatondodza kuti murume akandisiya. Nditogara pamba kwamai vangu. Ende panguva iyoyo ndakatondadzike 3 days. Ndichotora naye sindambomuona. Ndichizodzika kunomuona kumba kwake. Olinda pamakai munomudare wakati ndiani wako? Asi panguva yandaitaura natafadza nemurume wangu tikange tisingatonzwanana nacho namwe ndikatofona foni yake anga asingatodaira foni yangu takange Takaita kuti uye munomudare ndiani? vabereki vangu ndivo kangwana Vakanga vamhangara vachiti chii? vachita kuti afuma yakunafuza Iwe ndobva wasimuka navo mushuya kuno kudare? patakasimuka nditoya navo kudare natafadzwa takange tisati kutauritiza vanhu ava vakatanga kudana na 2021 asati azororwa naFirstNet. Saka zvokuti ari kuti anzana kana kudana neuchazodzoka akatowe chipiri. Ndakataura kuti ndakavhazitsvaga nhamba dzacho kuva kutsvaga nhamba kurova dzambiri dziripo dzatozimbazii Saiwe wayazoteerera nyaya yamai wako. Womwishe wangu. Tiudze kamashoko wauda kuudza amai wako muno. Pamusoro dati inangwanda mashoko andida kutaura asi kuti ndinongoti panyaya iri kutaurwa iyi yekunzi Olinda akatanga kudanana naTaflo 2021 vakadanana ari musikana
vakatosiyana ende murume wake anozviziva kuti akatobvutira munhu bhonzo pamuromo. Akabvutira munhu bhonzo pamuromo. Zvadaro Olinda akamira kudanana Tafu. Amira kudanana Tafu. Pakadzoka pakatanga kunetsana. Zvakatanga kumbonetsana kumashuro. Tafu hasi baba wako here? Andi baba. Saka Tafu akatouya kwauri kuti Chagara chimbochaisho. chagara chimbochaya futi. Chimbochaya. Komana? Chagara chimbochaya. Ivi nevari kungondibatanidzo munyaya nekuti ini ndakambodananawo naTafu. Meseji yacho yavatora vamana kufonika ndeyekuti uyo utore makii. Handizivi kuti meseji yekuti uyo utore makii ine kudanana nevanhu here ende haina kupindurwa. Haina kana pakamboratidza. Vakandifonera usiku vachindituka. Ndikatova softa. Softani man. Ndikavasofta ndikati munhu wamutora handimuziva akatukidzira. Olinda hure watoto ndikati aiwa. Munhu wamutora nenya munomborowa here? Musikanzwa kuti kwakuregererwa. Madhirama ari kuitika panyakudya tichine hunhu here. Newe uyu Olinda na uyu ugama wavo wakamira sei? Wapiwana? Ndakatozoziva letu kuti mai nemwana. Saka wodana namai wodana nemwana? Terema mbongo ini pakutanga panda kudana nevanhu ava. Handatombozviziva izvo. Saka mudzimai wako izvozvo ari kupi? Handisati ndogara naye. Bhozi akatomboya nemurume wakaenda kubasa kwamunika moto. Mudzimai wako ari mhanyo yako? Iwe mhanyo yako? Ndotsvaga kuti kuti violence. But ndaatongozviziva nevanhu. Vatatongosiya kuti ndekuenda kanyi kwakandotobvushirepo. Manje wasungiswa nyaya yekudana nemukadzi womunhu? Aiwa but ipapa ndisiparamba mama. But ini munhu ndakadana naye ndisingatozivi kuti munhu vachiri vese nemurume wake. Wanzwa former girlfriend rako richitaura. Hanzi wakatorera munhu bhonzo pamuromo. Hanzi ndiwe wakatorerwa. Unozviziva kuti wakatorerwa Olinda na Fosias. Nyatora mama ndisiramba kana Fosias anotozviziva kuti mukadzi ndakadana naye achimusikana. Asati akazochenza kumudo. Baba wakagara baba chiatezvara. Varwara zvokuti ndakavarapisa ndina. Hapana anga asingadizive kumuda. Aiwa be. But uyu atora mukadzi ndakabva ndikusiya mukadzi andazokonjera nemukadzi. Ndakarapisa kuvarwara zvichu. Hapana asingadizive kumuda kwavo. Umbuya apa muri kuita kumusha kwenyu. Zvokuti apa zvatongosiya pakatora mudzimai ndakangoti sinzi mudzimai aenda kandisiya naye. Ndobva ndatosiya naye nditi mambo. Ndobva wanoendawo nemudzimai wake ndobva wanoita zvinozwana nangu. Inozonzwa kuti ndakazonzwa nemudzimai wangu makuwa zvoni yangu ndikuita wakaita mfunge akaswera kuzara nemaimisi. Iye akatonditenda kuti mudzimai wangu kumaina akati uya kuda kuita violence ndakati naye kuchamba tina support next. Naiwe urugara kupi we? Kwani? Kwagukwe. Kwakabvire kumba? Kumba kwako kana uyu naTafadzo? Warugara naTafadzo here kana urugara? Tafadzo warugara? Handizive kwavo. Takanetsana nje. Haana kukwanisa kuuya kusvoti mukadzi wangu nanhasi. Ndasina soro ndekwanisa kuzokwana. Uongo wachigara kumba ndekuonera papi. Musapindurana. Musapindurana mudare. Saka kana musiri kugara naTafadzo foni yake ukazoiwana sei? Pindurai kane kukurumidza makazononoka ticharo. Imimi foni nhamba. Makazoiwana sei? Makaiwana sei? Akandifonera. Uyo utore mari vanhu. Ndibva ndaenda. Ndichinosvika mari zvikanzi handichakupe mari vanhu. Ndibva ndangobvuta foni. Kubvuta kwandakaita foni ndakanga ndatonzwa kuti foni yange yapiwa Olinda. Apa inini foni ndinda ndakamutengera. Ushu ndiye akabudisa zvese kuti foni yakapiwa Olinda. Mwana baba namai vanyakudya munoona zvokuitwa nevana izvi. Muchiseka muchiombera. Zvikuenda ipi nezvinhu zvamurikire. Goridhe rakabuda vanyakudyawo mundo rakutusai kuti muite mahure mese kudai.
vanatezvara vachimhaidzana nokwasha nekuko. Amai mwana mukwasha wobhoenda pana amai omboya oenda kumwana. Asi regai timbonzwa kubvira patakatonga nyaya muno mudare tichiitenda mudzoka yanadzimai handiti apa mambe musiri meso yari kwake pane mameseji here enguva iyoyo kubva patakabva pano padare kusvika iko zvinezvo. Inini ipapo ndinganyebe murefu nekuda kwekuti foni yavo Linda ndakutoibata yagara ine mafingerprint anokwana kuita 5 haitovhurika message kana chiya nechamuto chainooneka. Ndinombogara nazvo mambo iye atira foni yangu anamubvira akaibata ndi mafingerprint ndo yakamawana kuti ini chakazoti ndise fingerprint pafoni yangu musaka ndienda foni yangu mambo pamakachitidzokere kumba murume wangu akazonditora kumba kuma9 kubva ataenda kwanya kudya akatongouyo akatongotiwo zvokuvhumvuka ndichonga murume wangu angouyo zvokuti mambo ndiakati uyo zeta sei zondirakabva ndindakatonge ndamufonera makuseni chiti bani nemakazeta sei takanzina mambo tidzokere chi kumba rekodhi raitozvirekodhi ndopakazwa ndibva nditora zvekuma9-10 achizonditora kumba akatonditi haisaka nemuroti asi kukwanisa kuyambuka apa pane zvimvura ndopa ndakatobereka mwana ndatotakura hembe dzangu dzataenda takatonosvika kwanya kudya kumba ndakatotakura zvinhu zvangu pasitorina kunguru kungoendoko ngoti akanzi namambo aizonditora ndopa taramafingerprints haisi nyaya zvayo patanda kusvika ndepekuti Fosias mukadzi anga arumba kwavo handiti mambo emasiyana mukadzi arumba kwani arumba kwavo aya mameseji akawanika mukadzi ari kuti ari kumba asiri pauri kati tikupanzwa pamukutara kotakatiwo mukadzi angafunzwa kuti imba yaparara ndobva watanga kumudzidzao zvakudhara handiti mazotaura namai anenswa nedare handi angatokuda pachenauka kukutaura kuti ndozvabenge zviripo. Inini murehwa mukadzi wangu achienda kwavo handina kubvira ndamboti Olinda ndichakuda kana 1 day ini ndaitoteera kumba kwana Olinda nguva nenguva achitoramba iye achitonditi shamwari iwewe vabereki vangu vari kutanga waine mari pano ndizoenda kumba kwenyu ndakati shaona iwe wakabva kumba wakasiya musanga na $20 chaiwo asi kurunzi kuridziwa mari kumba saka toita sei ogara kumba kwenyu ino kana 3 months kana 6 months ndichitsvaga mari akati izvo shamwari ya plan yako ende ndotsvaga mari kumba kwenyu kana waine mari ozonditora. Saka Olinda murume wako zvinezvi ndiani? Hapana ndikugara ndisangu ndikugara kumba kwenyu kupi? kumba akandifonera akanditi chimboenda kumba chimira ndati kugara kumba kwenyu kupi? kwamabhutsu kwabereki wangu. Wabereki wako kotafadzwa chii chako? Tafadzwa zvekurerana naye mazuva ano nayo tafadzwa mapedzera kuonana nawo Linda rini? Chii nokuti musi wa 29 adzimai wazitora foni wazaita musi wa 29 March indandatona kuti wikiresi usitutaura but the message musi wa 29 yakasendwa nemerera yakanzi usana matirira mashupa kutora saa 29 March kusvika pari nhasi pane mazuva mangana 2 weeks hadzikwane anditanga kuti wiki chache akatora foni iyo naatozvi ma 4-5 days sikatotanya. Saka patakauya muno mudare zviro kuti iwewe Olinda waitotaura natafadzwa kutodana makabva muno mudare rini? mameseji ari kuti makabva muno mudare rini? arikutoedza kudana naye mambo ine kuti takatonzwa kuti airotorwa naadzimai bachizwaka chekutanga wakadanana naOlinda handiti ndokubva atorwa naFosias naOlinda mune mwana tine mwana 24 years ndokubva vane mwana vese unoziva handiti iwe unotozviziva kuti Olinda mukadzi waFosias anotondiziva iye ndizve but ipapo twakaramba waita sei mudzimai anga twakaramba aiwazve ndati unozviziva ndati iwo wakadanana naOlinda ndobva masiyana ndobva aroorwa naFosias kutoita mwana ikokoko itori isu toto takaroora nyangwe asati abvisa hake pfuma totakaroora boza ukatoona vanhu vakutosvika pakuita mwana pane rudo ipapo
asi ndokumbira kubvunza mambo wangu. Iwewe uchitozviziva kuti vanhu ava nemwana vese ndobva wadzokera kuna Olinda futi wakuti Olinda ndokuda pfungwa dzako dzaiti kudiya inzwa munhu mama tikatoti ini nditozitanga kutora naye kuti tidzokera ndiye akatakafunidza dzangu namba dzangu atanga kufunira atanga kufonera asi uchizako kuti mukadzi munhu panoita kuti ndikumbire ndikubvunzei mama ngekuti saka munhu akanzi ane mwana akamitiswa kana kuti akaramba acharohwe ndati uchiziva kuti mukadzi wemunhu wakadanana naOlinda ndobva masiyana ndobva atorwa naFosius handiti whatever zvinhu zvakaitika Olinda ndobva adzoka kwauriwe ndobva wamuda futi ndobva wati uye unoita sei ndasina mudzimai womama kopurufu yamwana yekuti arambana naFosius adzoka kumba varambana ndei ane maodi akandinzwisa pamwe kana asina watitofa aiwa hazvinei tingaswere uyu haana kuroora Olinda ani uyu unoripa uyu oripa anati zvaro topedza iwo hazvikubvise yako mhosva iwo neyako yekusaroora iwo neyako yekudana nemukadzi womunhu anosara ari panomana nzopende uyu ndodzedzai iwe nzenzaiwo Hauti kwete iwewe. usandidaire Chiricho chimiro chawagadzira paupenyu hwako chekuzviurayira upenyu. Iwowo zvawakadana nunhu wave uri suppose kuti urorwe nunhu wasiya kwawaenda unororwa nunhu kuda kuti wakaona uyo ari peta kuku wakazodzokererei wakatotanga kufona saka ukuramba vazodzokerawo mukuti kudipo Mzanana wakaita Olinda asati aroorwa ndanditoripo ndanga ndatova mukadzi wake zvakada saka ipai yakatanga kuparara hai goridhe rakabuda pavanya kudzigaira pamabhutsu kuratiparira apana pamusa muchapo zvirwere pazvinobuda pakati penyama nopamuchaita muche munomira munozvirega izvi muchazvirega izvi murikuzvita shasha nhasika iwo mfanhe wotsvage mbudzi dzako mbiri dzokuya zori pamambo iwo dzimbiri dzeunhu hwemwana wako uyu waurikutadza kutsura munomunga paundikuita zvokunakidzwa nemi iwewe uri pamambo mbudzi dzako mbiri nekuda kumwana wako usiri kutsura wozikutoita sokutonakidzwa ka backup yekuti chii backup yei auraika mabvunzo pani pangu ndindo mutsuro kudzokera ngwa kwako ndamutsudze kudzokera ngwa kwako anozoti ndikusungisa Olinda achita anosungisa iwo aiwa anange ana mai wacho saka kuti nditsudze mwana kudzokera kuna amai idzokera kumurume wako zvinenge zvinoti ndozvipezera imimi ndimi trap iwewe nemukadzi wako ndimi maproblem ndimi problem ndopanotangira problem papo pesa mari tafadzwa unoripa uyu mombe shanu dzokutora mukadzi wake andakana chandakubvunza ndati unoripa mombe shanu dzokutora mukadzi wake zvokuti hauna chaunacho izvozvo akubvunza ndiani asi kuti kutora mukadzi womunhu unogona ichocho chakakuudza kuti chakakupa simba rekutora mukadzi womunhu ichocho ndo chauinacho ichocho dai usina ichocho dai usina kuripa chaunacho ichocho chakakutuma kutora mukadzi womunhu ndo chinokuripisa ichocho chiudze kuti ndowa kundiripisa asi mambuka imi maibvunza zvona tinenge tisingaziva una musikadzi Olinda unoziva kuti uya mukadzi wake iwo murume wako ndeuyu saka iwo ungoramba rwaita kufisa 2 minutes ukafunira tafura wanatoona ndino ndoutori benzi iwaka inini mukadzi wanyadzisa sei Olinda kudai
mambo ini naForsius tikange tisingadzwani kana unamwe ndikatobudisa maaudio andinawoka nezuro hapana masvondo matatu mabva panapa vabereki vako vachiti Forsius roora ipapo pacho mambo ipapoka wakadii kugara waudza vabereki vako kuti musatambise nguva yenyu muchiti Forsius andiroore mambo ini mutodzokera kumba kwangu ndaitoda kudzokera ndatodzokera pachoka Forsius ane mashoko aitotaura kwandiri zvokuratidza kuti haachatondidi umboo nditonawo wezvandaimurekodhi pafoni ndatodzokera airatidza kuti haasi kuda but nikiri mazuva mangani awasiyana naForsius awatomhanya kuna Tafadzwa mazuva mangani kana mwedzi unokwana kunge makadzi enjuga imba waitoita asi uri kuita uchipaparika state zviri kutiwo nyangwe newe Forsius wacho same mukomana wacho Tafadzwa same Olinda wacho same makafanana mese hapana kana munhu kwai pakati penyu papa mapapi mine list yamakati mundiudze iri kupi akaikumbira hani ndinere pamwe list rakapiwa saka tiri kuita ine list iroro ini ndakatongobata pamakati ende munotsvaga mari vatsvaga mari uyorore mukadzi wako saka tiri kuita ine list iroro ini ndikutoshandisa sekupiwa kwandakarira ndotorishandisa kutobvisa mari ndotoroora rini inini mambo wangu mwamba wakandisungirira kuti ndiroore mukadzi wangu nokuti ine mukadzi wangu zvino handamboramba nemukadzi wangu ndomuda ezvinezvi handina chandinacho asi kusvika October mari ndendaikwanisa kuti ndokwanisa nokwana tezvera wangu iwe unozozviwa nemurume wako kwete mambo ini ndopokana nazvo kuti murume wangu achiri kundidi nekuti ndichidzokera kumba kwacho akatosonditiza kumba kwacho ndichitozomufonera maaudio atinotomufonera andaitotaura naye ane mukadzi wari kugara naye kumushogoroti maaudio achona zvese nenhamba dzacho dzemukadzi wacho nema zvese zvaataura naye nditori nazvo mukadzi wacho waari kugara naye pandakaenda kumba kwacho ndiye akatonditiza ndichitozomurekodha zvese zvaaitaura ndakamurekodha mufoni ndinazvo atonditora kumba kwedu akanga akuramba kuti akumukadzi wake akuramba kuti iwe utaura kuti inda wazokutora kumba kwenyu kwachidai vaenzinini handirambokutora kumba kwenyini uri kupi akutondiramba kuti handa kudzokera futumba kwavo achifadza mukadzi wako kugara naye ini ndinopokana nazvo kuti Forsius achiri kundida ndinopokana nazvo izvozvo nayo muzukuru katiti munhu ada kuita vakadzi vaviri handiti anosiya mumwe kumba oendera waari kutsvaga kuti aunze kuti kumba chera akanzi anoda vakadzi vavirika anofanira kubuda pachena manje mutauro wacho waaite iwoyo waimboratidza kuti ina hachaite sei haachandidi nekuti atondisiya kumba zvataurwa namambo zvacho akanga atonditiza aenda akasvika pakundifonera kuti imboendai kumba tomirira muswedare kuti kudare kwacho kunokutinzi kudii ndiye akatonditi nditoenda kumba kwedu izvezvi kwandiri kumba kwedu kuno ndiye akatonditi ndiye akatobonga atonditi imboenda kubasa ndikuona nyaya yatopera tinoswedera zvedu handiti ivo vakadari mukadzi womunhu so unofanira kuripa mombe kuna Forsius anofanira kurora kwamabhutsu nokuti kugara kwakaita nemwana wevanhu kunofanira kuroorwa kupi ikoko totanga malisti ndo rakatanga kuuya mari ichaenda rini kwamabhutsu murehwa ndati October ndopandakasununguka ndokwanisa kuenda batanzoo mari ndonobvisa mari kwamabhutsu October usikurere kurora kupera kutsvaga kwatotanga mbichana zvino tobvunga wapedza matsvagiro andikuitawo murehwa panguva ineyi zvakanditi omere mbichana asi kunze kwakachenawo mabasa edu atinoita ngana Africa unoone shuviro chako ina wakasinganisa mari kwamabhutsu ishuviro yekuti ndakatunzi ndaiwanawo kana izvinezvi yangonzi yapfuura nepandiri ndinotoendesa noda kuti mukadzi wangu anditori naye handitori nemwana naye kubamanya kuti batsirai mwana aendese mari kwarora magara pachadari makawira naOctober kuro October yangotsvezva kuti hamumwedzi wombudzi mwedzi wombudzi wangotsvezva kuti hamushisha kure October ndikuzvinzwa mishe wangu mari inotsvakwa
mwana wangu msewa mshoro mumara ore mumu anaona mari ndikudzirusha kuti ngoro ndinomuda kwese zvakachari mari musati kuti nyepera ino uda kuya unokuzonakidzwa nokuti nyepera ndichitambisira nguva muri kunzwa zvotaurwa nevana venyu vacho rozi mi muri kuti muroro wangu muri kumuda muri kunzwa here zvavari kutaura vana vacho rozi mukanditi muroro wangu ndiri kumuda dai matotaura muchiti mambo tipe mukana wekuti tinogara pasi nevana ava timbovatsiura nekuvarayira ndaiziva kuti zvechokwadi mune gwara rekuti vana venyu vapinde mugwara reupenyu bati mukangoti muroro wangu ndiri kumuda muchiona mahumbo ari kuitaya moti muroro wangu muri kumuda ndiri kutsvaga mari yekuti anoroora hakusi kunyepera nero takange tatonga kapasina nyaya iripo nhasi bati nyaya yanhasi andiri kuiona zvairi svondo rapera pandakakuona ndakakakama nechikonzero handangokakama nhando chandakakuti dzokerai muende kunonyora pasi makazvibvunza kuti mambo vakakamei chavatidzosera kumashure hapana kana chirombo chainditadzisa kuti ndipedze nyaya yenyu ipapa asi mimi mega maifanira kuzvibvunza kuti mambo sei vakakama ende nhasi unomama nditi muroro wangu ndiri kumuda sopanda kuti musandirevere nhema hamumire pakati peimba yemwana asi basa renyu nderei manzwa shoko rekunzi Phosias ane mukadzi warugara naye kuno kushogoroni marinzwa iwe hauna mumwe mudzimai wawakasiya kwete handina mumwe ndakaona here mumwe mudzimai wawakasiya iwe kumashure nemukadzi wandakasiya asi pari zvine handitorina mukadzi andinaye kana makatoenda kumba kwandirogara ndiri ndega kana makatongotuma munhu kubva pana achienda kumba pamba parogara munhu womurume pasangana munhu mambo ndine rekodi yandakatorekodi handachenda kubvunzeni makatotarisa uswa watosvika pamusuwo chaipo kana iwo ndiro dzawakasiya kwato ne2 weeks dzingori panze nanhasi panangadzibviso saka chiri kukutadzisewo kuti uite hunhuga ugone kugara pasi nemadzimai ane nemudzimai chi inini mambo handina chandandatadzira nemukadzi pandakamutora ndienda naye kumba kwanya kuyo handina kana kuti ndakatukana naye vandakaita sei rega titaure nyaya dzekuripisana iwe mombe dzangu ndatinonipari newe mambo ndingakuenderedzwa makozi so far even kumainge kuche kumba yakazara makumba esakusenzeka akusenzeka iri kupi kwamaine yenyewe pazasi panyakuda namashidari kana goridhe racho rinotama harigare but ini ndane pandikupokanapuma afanire mudzimai asungwa anditire but uye atosvika pakudza mashoko ekudza mudzimai wangu kuti tondiwatoita plan yakudza mudzimai wangu asi wakazotataamukira dare wangu ana ari kuti mudzimai wangu nokuitira plan iye Phosias imi muri vaviri iyo tikuto ane zvenyaya yamhangarwa muno saka kuti Phosias akudana nemudzimai wako saka Phosias uenda kune wako kamukadzi asipokana zvanzwa mwoyo wake kudai kozi zvatondindakoti already saka fine zvakafanana nepanga tiri panzi chechero izvi asunga nemhosva dzainadzo kwatiri handiti obva ndipedza ndilevapo unditi chanzi ndotora mwana kumba uchichichi handiti itomuti sikafaini mudzimai tashogere mbali fine handiti ndotora mwana kumba handiti iwe obva asvika nokuditsa mashoko pakamira munin'ina wangu kuti hamusambotye nekutirepana of which nditonzwa kuti mutokomenda nemukadzi wangu kuti ora nyashe kuno kuizwe rikoto ndiwo wakati wazosangana nemukadzi wangu vanziva kuti marataura napapi mamwanda papi aiwa isusu hatingataure zvepurani yatisati takuziva kana purani yacho wazoiziva unouya nayo ndati undokupa mwedzi 1 unongawani pamombe utanga wani pamombe dzangu ndinga munhu ndamambate chansi tari kukumburira dare
osofamba chini zvikwatombo yasponsa vatomboda kupa mvura atotiza mvura rambopera zvekuti kutonza senza reshe zvakafanira kutonza tatowana ndakubvunza ndatuswa 8 May unofanira kutanga wanipa mombe dzangu dzikuenda kuna Fosias ndataura nyaya yerori tikupanzwa mabongo kotakatoka muna August imama ndambotsvagawo nekuti zvinhu zvai zvakatondiomera atitei zvinorwadza because une vana nemakore 4 years ndimwana ane zvatena 4 years saka 4 years dzesapa wakatadzana kuroora izvo zvakuda kunguva yakareba chikomba utoripisa chikomba chako chakabata kuroora usikuda chakatondimire kuroora kumashure kumabongo mukadzi unhu akamutora iri andai chakatenga ari mwana mudiki kuti ndini ndamubvisira mari zvaitotyisa kwacho ndaitotiza ndakamutora ine 14 years 14 years vakanga atodana natafadzwa anga atodana natafadzwa wasiyana natafadzwa ataure zvine musoro zvemadhetsambo ekuroora ini ndakumbirawo muna August mama kuti ndienda kutsvagawo ndokwanisa kuenza manonate zvavo mari uyu anonza mamombe dzake panapa ndinodzibata anodziendesa mombe idzi kuna tafadzwa ndini unozotaurira mastatement ekuti tafadzwa Fosias akauya panapa mukapa mombe idzodzo mazinzwa mumufarise muchiita basa risiri renyu uyu anonza mombe dzake pano anodzipa kuna Fosias ndini hapana mumwe munhu anoita izvozvo munzwa muzondiudza kuti maita zvemusoro wenyu iwewe by end of May unofanira kuwanipa plani yekuti kudii panyaya yekuroora date end of May date tiri kuti chii zuva 30 May zuva 30 May inenge iri Saturday unozwa kuti plani yako yekuroora yakamira sei yombudza dzangu unondwari ndiwe wati munobhora kuti vazukuru venyu havari kufunga kuti vangendirisha mwari yavo titori mudare ari kunga manditore shamwari yake so kamahukama handisi shamwari yako mboya nembudzi wanimwe wacho uzouya nayo kwete kuti zizi uchiti urusha musi wa 30 May ndoda mbudzi dzangu dziri mbiri ndapedza ngainure zvakaite zvautamo ufunga ndichakubata zvako ndichakubata itaibvenya mukuita kwanyakutira ita zvokunyaya itupedza vanhu vabudemo mambo ini ndine chikumbiro chandanga ndinacho inga ndingakuzoti Fosias achiri kundida here nekuti musi wandakaenda kuma ndakasvika akabuditsa hembe dzangu dzese akatisa muwandu ndabvunza mudzi uyo wadera uchiti chi vandabvunza mudzi uyo wadera achiti chi ishe mubvunzo handakubvunza mudzi uyo here wandera uchiti chi wakamashure ishe ndomubvunzo wandadaira uchiti ndare paindakati handakubvunza kuti kudere murume wako wopindura uchiti chi mambo ini kandichenzi inini murume wangu ndaa ndichimuda siya hachandidiwo nekuti wona abudisa hembe dzangu mumba zviyoti hachandidi murume wenu uri kumuda ini pari zvinhu zveshe nechikipi nezvese zvaitika izva hatichakwanisa hombe vanapa tiusati tichitaura kuti uye abvise ruora asi mukadzi wacho achiti murume handichibuda handisi kumboda murume munhu mama
asi yeforces vachona hachadiro katasa pandakadzokera kumba pacho zvaita zvinosaina ulinda tamusirwa nguva tichitaura nyaya dzanga asati apindura vanhu vanotaura kupindura kuti iko zvino chimiro chiripo achaita se saka inosaina judgment yaiona mambo madhesi ataurwa tomera pamadhesi api tomera pamadhesi iwa saka ishe ndiro kumbobvunza kuti ipapo ndindakasunungurwa here kuti ndiende kubasa nokuti ndine mikando yandinotamba pandai kumufonera pacho patoro kuti ndaive ndiri pamwe chete naye aitondinyima mari yache kumukanda andowanzwa Fosias achipiwa dhitiri kuyazorora achizorora ndatowanzwa Fosias achipiwa dhitiri kuyazorora iri kuroora here ndapanzwa mambo saka ndiye anokusunungura iyeyi nokuti mambo vamuti norora ndiye anokusunungura ndiye murume wako anokusunungura iye uzivo wacho musikanzwa yacho iri kuwandisa akuite she ndianenge zvinhu zvaanenge achiita iwewe musikanzwa iri kuwandisa iwewe ukadzikama zvo zvese zvinopera izvo ubenzi hwese huri pauri iwewe ndopane ubenzi hwese taurai tuzweni mubvunzani imwe mune yenyu yamunomhangara yenyu susu kutonga nyaya yavo yamudari ramda kusungisa Olinda kuti adane murume wangu ikodzero yenyu kumusungisa hapana anokurambizai susu tatonga nyaya yavo yamunomudari yekuti uita murume wenyu adane mukadzi wemunhu unyaya yatatonga iyoyo nenyaya yakambouya yekuti uyu haana kuroora kana imi mune yenyu yemhangari kwete kuti mambopedzai kutonga nyaya dzese dzatinofungidzira kuti dziripo totonga nyaya yakamhangaro inopiwa mutongo iyoyo sewandapa panyaya yandandikatarisana nayo ndapedza uyu ndiye anokusunungura kwete ndika